neshamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezi ndono mabasa musatibanane wotokotadzira tadzidza mabasa ewakwebezi ndono mabasa musatibanane wotokotadzira. Nhasi ndinamukoma Tavonga tiri pano paChipinge prison uko katati aiwaka regai timboenda kuManicaland province tinotaura nevasungwa tichidzwawo zvakare kuti upenyu hwavari kurarama vari mukati mejeri hwakamira sei uye zvakare vadzidzewo vari mukati mejeri imomo. Kana achinge abuda Tavonga anenge ave munhu akaita sei. The name of the program is Turning Point, Prison to Progress. Kureva kuti aiwaka munhu ane upenyu hwaairarama asati apinda mujeri, ozoita upenyu hwaanorarama ari mukati mejeri, uye zvakare upenyu hupi hwamuri kutarisira kuti achazange ave kurarama ari kunze kwejeri. Ichi chirongwa chatinotaura nevasungwa vakasununguka. Chakanakira zvirongwa zvino izvi kana kuti chakakoshera zvirongwa zvino ndechekuti imimi vari panze vari kuona kana muchinge muchida kubatsira musungwa ari muno muChipinge prison munokwanisa kutaura nevanhu veku public relations kuti aiwa isusu tanzwa nyaya yaTavonga uye tanzwisisa tafungidzira kuti aiwa tinogona kumubatsirawo nezvakati nezvakati, kana kuti aiwa ndanzwa ndichiti akuda kutopedza, kana achinga apedza aiwa basa kuno rakamirira. Rikaenda mutaura namukoma Tavonga ndinzo kuti zvakamira sei. Mukoma Tavonga muri sei? Ndi right. Muri right. Muri sei muno? Mukati muri right. Mukati muri right. Kokunze. Kunze. Kunze. Kwaive right kana kuti? Kunze kwaitooma. Kwaitooma cheko cheko Kwaitoonga. Anditika. Mukoma Tavonga kumushando kupi? Kumusha Gutu. Gutu. Muri menyu makamira sei? Muri menyu andisikuziva. Menyu mimi. Ndakabveko nchakatsonga. Aiwaka. Mukanjiti muri handi muna baba namai mukoma muning'ina zvakamira sei? Kunyange mama akatsonga kaka. Anesi kana makazvarwa muri mumwe chete ndokutorwa. Ndakakura namai. Mari ndo vandakakura nawo. Ndo vakandirera ndakakura kunoberekwa mai. Uku kwamabhiza. Kwamabhiza. Kunoberekwa mai ndo ndakakura na mbuya nana sekuru. Ndo ndakakura nawo. Okay. Ndichidzidza ikoko zvayandidzidzisa, vadzidzisa garden, vadzidzisa kushanda, ndiri ikoko. Saka kuti muna mai venyu kwamakabarwa mungori 1 ndingori patakabarwa tanga tiri 2 but kune vakazotera kumasure. Handiti. Aiwa, no part right. Mukoma ndiri kuona muri muno chikonzero kana kuti mhosva yamakapara. Mhosva ndakapara mhosva yerepi. Zvakafamba sei? Zvakafamba kuti ndakadana under age. Yanga ine 12 years. Ndadana nayo. Mami makore mangani baba? So ndane 20. Okay. Pane nane 20 years. Musikana ndakamhanya naye, ndio mhanya naye. Ndati muti chindipawo mari yangu yandakakupa yati singachaonani. Saka manje wakazotaura zvakataura. Ndo pakuzotadza kuwirirana. Ndobva tatadza kuwisana ndobva abva ndipomera mhosva here pakati ndadipara mhosva. Apa akakupomera mhosva here ndiye? Ndiye namusikana 12 years. 12 years. Alright, handi panyei baba. Iwe ndi 20 years. Musikana ni 12 years. Makatomuona musikana ndo uno muti ndokudai ni 12 years. Mama ona chi? Ndandaonawo kunaka kwanga akaitawo ne ruchiwa. Ndandapindwawo nemweya woruchiwa. Ndakati sezvo musikana wakanaka daumisa chini padeni. Saka kumashure kwesoko waimbodini taimbowirirana tichiwirirana sekudaroko. Ndakazomupawo mari yangu ndakati konazve iwo uri bhebhe rangu hapana pana toda kutowaka musha. Sekuwaka musha kudaro
masina wakambondipaki ndakamboitawo pekutangawo zvaita sekudaroko pandakazomuda nachuya kudheni kwangu iye achobva pakabuda mudheni vabereki vati takatedza kuwisa nevabereki abva vati chiinda chini kujere saka kusungwa kwangu inini ndakatopinda panguva yakaoma ndobva zadaro nziyo warepa ndobva ndati ngatadzere kuwirirana kutoti mhosva hongu ndapara ndoziva kuti mhosva ndapara saka semunhu anga asingazivo semunhu wangadini wanga padambudziko rokufirwa namai nababa pandakazosungirwa pajezi nyaya yabva yatorwa yabva yaenda naye chini pajezi paishandira mhomes yabva yaenda sekudaroko yabva yanzi uri kuonekwa iwo nemhosva irepi wakaita pamhosva iyi uri kuitende ndakati hongu yandoitenda mhosva iyi ndobva zvadaro nyaya ndobva ndavharirwa pajezi pandakavharirwa nemufana wangu anga atoripo wine stadius nevafana vaningi navasikana nevaningi nandakasiya so 221 ndoba ndakapinda muno mujeri zvichakadaro ndakangokuti ei upenyu hwakaoma no chikafu nochii ndobva ndavata pajezi pandakarara nyawabva yatorwa chii ndobva yaenda kupolisi sokanzi inofanira kuuya kupolisi ichakadai ndakandovata pachako ndavata pachako chiita 3 days ndisina kudya ndakati but mwari vandodai sei but ndichakadaro ndakangoramba ndingori netarisiro ndichingonamata ndirimo chini maseusi ndainapinda fune dambudziko rokutoti mhomisi vangu voshaika apa ndandiri parufu rwamaichema mhomisi plus vafana ndakasiya ndobarwa navana nalavunesi nana tidius ndova ndikuti ei zvakafamba zviri kutondirwadza nini wacho nyaya yacho bva yaiswa kuno kuprison ndobva ndadzaka panapa mandikisi ndobva ndauya kuno kwamandikisi ndikazongoona kune vanhu ngakawanda kuma 400 wevarume ndikati vanhu vatorimo ndikotochamisikawo toti mutori vanhu handi musati mapinda handi makaenda kukoti mba masikonzi kudare ndakanzi musungwatera mhosva yako uri kubatwa nemhosva yekuti waita rape mapuwa makore mangani ndakapuwa 16 years 16 jeri koti makabvisirwa mangani ndakabvisirwa 1 jeri chiparaswa kubvisira jeri akandibvisira 5 handitika masvika panapa ndobva ndasvika panapa achondibvisira 5 years ndakati jeri 5 years chamandibvisira demadi kundibvisirawo dzimweni zvakanzi adzatokubvisira idzoro chini dzatokubvisira ndakati zimakura ndanava nawo kane 20 years dzandana nadzo ndakati jeri rinopera but ndandiri munhu wainamata ndiri kunze handamborasa tariro kutoti tarisiro yaya handandisisina kuchema kwakaitika dambudziko randandanaro ndobva ndati ngatinamati ndobva ndatoenda pasowe pachechi pandakaenda namata masowe ndobva ndatokondina nekunamata mukati muno ndauzwa muchitanga kusvika muchiona jeri rakazara varume chete makatanga kunzwa sei ipapo ndani munhu watokotovhundukawo ndakasingatombotoziva kutoti kutotanga kuchosvika mujereka nongotombotovhunduka kuti munoti muno mutori nevanhu chaichevo vamweni vasingatohusisiki kuti ndakazotoona nemadzisha acho nani paakatotichengeta nongambogara foreign hapana munhu anodini anoriwa umwe hapana munhu anoshungurudza futi umwe saka ndotinda chini madzishe anotichengeta noti ndo vachengeti ndo vanotirwira isusu kunenge patinopuwa chikafu ndo vanotirwira isusu kasi naMwari anotichengeta nekuti mukati umo makaoma mujere makaoma mune zvirwere zvakasiyana siyana otoona kana umweni anenge eitorwarapo shamari wadii kunamata ototi chama zvekunamata inika ina ndozvifariri saka madzishe mauseze ndo anenge eitotichengeta anenge eitoti ndo ane upenyu hwedu ndakabata futi upenyu hwedu tirimo mukati imomo saka hunhu wandakabva nawo ndiri kunze zvinezvi ndachinja ndava munhu kutoparidzirawo vanhu ndamunhu kutodzoredzera vanhu muchechi nototi uyai munamata chini kuchechi ndakutozivawo shoko raMwari tosimukawo pamberi pevanhu
ndiri kuchetu koko nditoataurirawo kune vasingatendi vaya ndo vanenge zotongwa naMwari hawo. Anditi ngatidzokerei panze. Masangani musikana ane 12 years imi mune 20 years muchimutarisa mamusingaoni here mwana? Hana kunditaurira kuti ndine makore akati, hana kunditaurira. Saka makazotoonani kuti ane 12 years? Pandakasungwa ipapo ndo pandakazwa kuti ane 12 years. Alright, asina kukutaurira. Saka nyaya dzenyu dzaitoklika mune ane 20 neane 12. Muchitoda kukuroora? Achiti semunhu waitoda kuti tasiye kuroora ka ndaingoti musikana waingoti hongu yandoda kuroorwa kasi waitondirasisa. Unoziva kuti sei ndiri kutaura tichidaro mukumataura ndoda kuti pane mumwe munhu ari panze izvini zviri kuona program yatiri kutaura kuti imi neni pana patakagara panapa ine vanhu vakatowanda varume zvichida ari musame situation yamakapinda nayo asi asizoti ari topara mhosva. Ndosaka ndiri kuti ndonyatsonzwa kubva kwamuri kuti da kuti mundidzidzise alright kuti ukaona musikana akadai dai muchitaura nyaya dzakadai dai achikupinda zvakadai dai kunyange asina kukutaurira makore ake ziya kuti mwana wemudiki uri kupara mhosva. Ndosaka ndiri kubvunza kuti imimi muchitaura nemusikana uyu ane 12 years imi ne 20 maitona zvechokwadi muchiklika kuti muda kunovaka musha? Ipapo ndasina tarisiro yazvo. Asi ndimi kama mzoda kuvaka newe musha. Saka aikupindira achitichi because mwana ane 12 years anenge achitoona makatuni kana paine TV papo. Anenge waitoti waitosimbisana tisingatozivi kuti kutovaka chini pasina. Maitovaka upenyu hwekujeri. Totovaka upenyu hwekujeri. Saka ndizvo ndiri kutaura kuti vana vadiki ma 20 years mukati ende jeri rakaoma. Ngatione kudzidza kuvana vadiki nevanhu vakuru nekuti mutemo unoramba kuti udanane under age. Yes. Nekuti sofa dambudziko randasungana naro ndiri kuna zvizhinji ndiri munomu kasi mutemo uri kuramba. Zvauri kuramba kudaro tofanira kuzvidzora toisa brevha yemunhu neyemusikana nekuti zvakafanana imimi madanana kana kuti ane makore akawanda imi munenge sina tarisiro kuti munenge makapera pamwoyo penyu meti musikana unoyu ndoda kumuita zvakati but nemashoko anobva kushamwari dzaanotamba nadzo nevaya vane mwoyo wakaomarara vanenge vachiti munhu usiyana nayo uya kwandiri kasi ndo pandiri kudzidza kutanga nhasi unoyu ndichimutaurirai. Saka akazokusungisai ndanzwa kuti inyaya yekunetsana nenyaya yemari zvakafamba sei kuti akanomangara ndiani? Akanomangara ndiyena musikana kuti andibata chibharo. Right. Makamumanikidza here kurara naye musikana wenyu iye asingadi? Ipapo ndakamumanikidza zvaasingadi iye ndokubva ipapo ndokunokumangarira kureva kuti muri kubvuma zvichova kuti mhosva yenyu makaita sei? Zvisinei kuti maidanana asi munhu makaita sei? Mhosva ndakapara. Makapara mhosva ndokuzoya. Saka masvika muno mukomataunga ndanzwa munyanyotaura nyaya yekuti handina kurasa tariro uye ndiri munhu akunamata kana kuti ainamata ari panze ende nguva muri muno magona kutoparidzira vamwe. Zvamakasokotanga kudzidza muchipinda munomu ndezvipi? Ndakatanga kudzidza kugarisana nemaofficers edu anotichengeta nekuti ndo anotichengeta nezvaanotiitira zvacho nesu vasungwa kugarisana nevasungwa. Unotoona kutodzidza utoona kana kugara mugarisana zvakafanana kana mumasero maya matinogara maya matiri tinge tiri kana 20 tiri musero tingodzidza brevha yemunhu kuti uyu akanaka kugarisana naye uyu akanaka kutaurana naye nenhau yeupenyu hwako nedambudziko rako rakaona plus uri musungwa unofanira kugara nemunhu ane ruzivo ane tarisiro nezvauchaita uchibuda mangwani
neramangwana rako kwete kutamba nemunhu asina kuzivira mangwana kuti utiona zvisha tichibuda kati menzvimbo ine ichibuda muusungwa tofanira kundoitawo mabasa akanaka anotipawo mari anotipawo ramangwana kubva kwatiri isusu ndo garisana nevanhu zvakanaka usatukana nevanhu usadini usaita undurani uri muusungwa nekuti ukaita undurani unogona kutombotorohwa kana kutoshungurudzika nekuti tiri muusungwa makaoma sanhasi unokuya kwamaita kudai tinotenda Mwari ndakasina kana tarisiro tinotenda nekuya kwamaita zvinhu zvikuru zvaitondshamisa ndiri mukati ndakagarawo toona tombofunga dambudziko randitonge tionaro kuti kasi Mwari zvopera rini kasi nokutenda hangu Mwari notenda kwamuri kugarisana nevanhu zvakanaka munharaunda. Panapo pajeri pane maprojects akawanda anoitwa kuda kuti mabasa emaoko imimi amuri kuita panapa ndapi? Ini ndiri mukati umo mabasa ndinoita ndikugadzira utsanana utsanana wandiri kuita wewe kupusha mvura chena mugere kuenda kumaswitch nematereti anenge abhuroka ndo atinogadzira iwawo ndo andiri kuona ndiri mukati. Musati mapinda semukomana anga ane 12 years zvii zvamaita muri panze zvaikupai choviviri? Ndiri panze apo ndaita zvokutengesa zvokutengesa zvakafanana nemabhiro ndaitengesa zvakafanana nemabhanana ndaitengesa kana kudaidzirwa ndogara kana pamuzi pemunhu ondipawo kana mari yekwanisa kuti ndiwane choviri kana magadheni rariya ndo randinoita nefarming. Pa 15 years dzamakapiwa 16 years nenguva yamati magara muno nenguva yamuchagara muno zvakudzoserai kumashure zvakadii mukati meupenyu hwenyu nezvamaurongwa hwamakanga muinawo? Zvandidzosera kumashure kwe4 years 4 years zvandidzosera kumashure ndiri mukati kasi ndiri kutochema kuti Mwari tutungamire kune hama dzedu dzandiri kutochemawo kana munin'ina wangu kuti dangwaisa kumbondiona kasi ndiri kuitiwa nejere zvandisingafungiri furukidza nemachaplain anouya kuti paridzira shoko atitinyaradza kuti zvinopera mukati mejere ndo zvandiri kudzidza. Kubva pamakasungwa muchiuya kubva muchipinda muno mu2021 hama dziri kuuya kuzokuona? Hama hadzisi kufunga kwenyu hadzisi hapana kana wana akambouya? Hapana akambouya. Vari kuziva kuti muri muno? Vari kuziva. Vari kuziva kufunga kwenyu mimi hama dzenyu ndimunodziziva. Chikonzero chingadai chiri kuita kuti hama dzenyu dziti hatida kuenda kunoona mukomana kujeri chii? Ndakuzofunga mafungira muri kuita imi kuti ndofunga munin'ina wangu kana kuti sekuru wangu kana kuti amai nini zvandofungidzeni kuti zviri kuita kuti vasauye kuzondiona ndezvakati nezvakati. Situation yandakapinda nayo ine dambudziko randinaro ndeyekuti vasingaye kundiona kukashamadza wandakaita padambudziko randiri izvezvi nekuti hangu ndoziva kuti mari panze inonetsa kuwana kasi anenge atoti anenge toda kutouya but nedambudziko randakaita anenge totyawo kutovhundukawo kasi chakadaro ndongoti ini ndiri kuno ndine utano Mwari vari kundiwedzera mazuva ekurarama ndiri muno ndikutobetserwawo kune vari kunzi vari machechi vaya zvakafanana naZayoja zvakafanana nevanhu nherera dziya sesu isusu tiri nherera dziya vasingauyi kuonekwa ndimi nherera tiri nherera dzekujere saka tomboti samai ava vanhu vaDennis ndo vakuya kutotiona hembe yandakapfeka nemajombo andakapfeka
ndo vari kuya kutotiona panapo. Vanzi mayani? Dennis. Dennis. Okay. Ndo vari kuya kutotiona. Saka tindovatenda kufurikidza nebehavior vanenge uchiita. Vakati vasingaonekwi nehama dzavo, vakafuatiwa nehama dzavo, uyai timuone timupe zvatinazvo. Ndo vari kutouyawo mafamily weekend vakatobva kutotiona mafamily ese aya ndo anouya kutotionawo. Saka vasati vauya iwe senherera usati wakujidzana namai ava vasati vakutora semwana wavo, paimboitawo mafamily week kana kuti uchiona dzimwe hama dzichishanyira vamwe vasungwa, wainzwa sei ipapo? Apa ndairwadziwa zvisingaiti ndiri mukati meprison. Ndaitorwadziwa Mwari ndikomborewo ndinonamatira nemfanhangu ano Tedious. Ndo anoteera mazino mangu ndo number 2. Tedious dambo yambondionawo. Ndinamata, ndipfugama ndichinamata. Kasi furikidza ndemunamata ndichinamata. Mwari vanonoka kupindura. Kasi vanozondopindura. Wazwa kuchema kwako vanoningira zvido zvemwoyo wako uchinamata. Saka izvi zvawakufara nekutenda amai ava vakuya pafamily week wakuziva kuti panongonzi family week chete amai vari kuuya. Handei pamabatirwo amunoitwa nana sekuru muno akamira sei? Vana sekuru vanotichengeta tiri mukati umu zvakanaka zvokuti kuti havo vaya vanoita zveundura vanoti panapa pajere vaya panapa vaya ndo ana sekuru ndo vanovadzoredza. Asingaterewo anombopawo kamushwapu ambodisciplinwa nekuti ijere. Ndo vanotichengetewo ndekuti ndo madzishe edu anotichengeta. Sakafanira sogarapo vanenge veitotichengeta ivava vatidzoredza. Anditi asingahosisa kadzi mundi foreign iwo tombongona kuti hapana pajere panapa. Mujere hamuna nububa, hamuna nubu mujere, kunotopedzwa unubu, kutorohwa. Anditi saka iyoyo wakarohwa kanganipo waita musikanzo? Inini ndakarohwa kakawanda. Saka uri nubuka? Uri nubuka? Ndakazovateererawo handosi nhobo. Pandanga ndinako nhobo wandanga ndinawo zvasiyana. Nokufurikidza nekudini nokuchengeta nokumbopawo kamushwapo chimbodini muchimborohwa. Kana uchinge wabuda mujeri wapedza sentence yako, ndezvipi zvari kutarisira kuita mukati meupenyu hwako? Zvandiri kuda kutarisira ngati muupenyu hwangu ndezvekuti paonekwe anondibetserawo dambudziko rangu randiri, nekuti ndikudawo zvekutengesa nezvegadheni izvi ndozvandiri kuda. Kazi shoko raMwari izvezvizvi zvokutomparidzira vamweni, zvotombodzisawo mumweni, kudzoredza vamweni vaya vanenge vakarasika vaya kana vanoenda kumabhawa vaya vanoenda kupi vaya otendeuka onamata Mwari. Patinopedza ndazopa mukana wekuparidzira Frank nevamwe vese takagara apa, message yaunoda kuti isvike kuhama dzako dzisiri kuuya kuzokuona ndeyekuti chii? Ndeyekuti zvinopera nababa, nezvinopera tiri mujere. Hazvisinei kuti hamuna kuuya kuzondiona, kasi kunoku ndine utano, ndiri kuchengetwa naMwari, ndiri muusungwa. Garai zvakanaka kunze, musaparapara mhosva, musatamba nema-under age, musapinda mabhawa, musadini. Handiti kokumusikana wawakabata chibharo, umusikana wawakambonyikidza, message yauda kumupa, toziva kuti anogona kuona mukana wekuona program ineyi, iwe unogona kusaona mukana wekutaura naye face to face, message yaungada kuti isvike kwaari ndeyekuti chii? Ndotokumbira kuti atondiregera, nekuti zvimwe zvacho nane pamweni mweya irima yakatondibatawo kuratidza kuti zvandakaita ndakamutadzira andiregerere, asununguke mwoyo wake, andifarire
chinge ndobudawo sandona semunhu akashandisisa ndo zvandikada ngotaura handiti saka tichipedzisa imboparidzai masingi maparidzira amunoita tinzwi kune vamwe vasungwa kana muri mukati umu. Right. Faro kwamuri. Amen. Faro kwamuri. Amen. Tinotenda Mwari panguva yatawana kudai. Mwari ndiye anoshamisa, Mwari wakanaka nekuti ndiye anotichengeta. Kunenge zvese zvatinoita Mwari ndiye anotirwira. Kwanzi zvakaoma sei, shoko rotaura kuti zvakaoma sei. Uyai kwandiri, kunenge zvizhinji zvakachuka seropa sei. Uyai chizichenese mazve echando, kunenge mutoro yenyu inorema. Faro kwamuri. Amen. Faro kwamuri. Amen. Faro kwamuri. Amen. Tinotenda Mwari anotichengeta kati menzvimbo yeprison kudai. Kunange zvakaoma sei, anotipa utano, anotipawo raramo. Ndatenda hangu nenguva yatawana kudai. Mwari anotichengeta. Kunenge zvakaoma sei, Mwari mirai neni, kune vari kundiona ndakamirawo pano, ngatitendeuke tinamati Mwari anobva kumusoro kudenga, ngatisafarira mafaro enyika nekuti iwo mafaro enyika hakuna kwanositsa, kunange vari papi nepapi vari kuzwa izvo mharidzo yangu kudai. Tendeuka hama dzangu, munamate muzivewo Mwari, muendewo kumachechi muzivewo zvakawanzika. Kwanzi chakawanzika chipamberi paJehovha, saka Jesu achawanikwa kuti pamazuva akwe kupedzisa kweupenyu Mwari anenge akupawo mazuva ekurarama kunange wakatadza kana kuti uri pasi pezuva, kasi Mwari achakutonga pamazuva akwe kupedzisira iwewe. Faro kwamuri. Faro kwamuri. Ndinamatawo Masowe, ndanamatawo ndiri muprison, ndanamatawo ndakatendeuka kubva mujeri, ndakasiya hunhu hwangu wana ndinahweya zvino ndachinja. Faro kwamuri. Faro kwamuri. Ndinotenda Mwari anotichengeta kati menzvimbo ino. Tine utano, kune zvirwere zvakasiyana siyana, ngatinamatirewo. Kune vanorwara chaiwo, kunenge vasingabati pamuviri. Faro kwamuri. Faro kwamuri. Ndatenda zvangu. Tinotenda. Ayo maunzwa upenyu hwamukoma Tavonga vasati vapinda musungwa. Mhosva yakavapinza munomu inyaya yekudanana nemwana underage. Patuti musikana akanga aine 12 years, ivo vaine 20 years. Sekutaura kwavaita vakambunyikidzwa musikana ndokumubata chibharo. Asi vati ayo ndadzidza zvakawanda kuti kudanana nemwanasikana ari mudiki wezvakare kurara naye imhosva. Vakapa yambiro kune vamwe. Vari kuti iwo hama dzangu dziri kunzvimbo dzakasiyana siyana, ndiri muno ndiri mutano, asi shuviro yangu ndeyekuti hoyai muzondiona, honai ndiri nherera. Dai pasinawo amai vakazoti aiwa uya mwana wangu ndikuchengete, ndo vakavatengera magambutsi manyowani avakapfeka zvimwe chete zvine t-shirt. Asi imimi hama dzake makasununguka kuuya kuno. Prison ine week yainoshedza kuti family week. Pa family week apa munosarudza zuva kana mazuva amunoda, kana makasununguka kuuya kana 7 days idzodzo, kana kuuyawo maviri kana rimwe chete ramunokwanisa kuswera nemusungwa muchigocha, muchifara, muchitaura nyaya, muchiita sevanhu vatori kumba asi munenge muri mukati meprison. Izvi zvinokuitawo kuti hama yenyu isanyanyoremerwa nejeri hongu. Mhosva akapara, asi kutaura kwavanoita vari kuno vanoti yakatambika jeri rinopera. Ngatisangane zvakare mune imwe program tiri kuno kuchipingi. For now it's bye bye.
Kana mutidi ona tutambire komori ya Zimbabwe tena kumbira mumwe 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 Komori ya Zimbabwe tinokumbira mumwe mukana.